Yamakaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama mukaona ndauya kudai so ina handite zvekutamba. Nhasi ndauya nomwe guest wekuti anoti akangotaura nyaya kudai so chero kana une chikwereti, munhu wechikwereti akangonzwa speech inenge ichitaurwa naguest wandinaye anobva achikanganwa. Muri yeZimbabwe, help me to introduce Comrade Saruwaka to the show. Vasaruwaka muri sei? Comrade Kulian Magadi. Aiwa, tinofara tinogamuchira pachirongwa kanguwa kangati rebembijana but munoziva kuti pese patinongodzinza Comrade Saruwaka panapa inenge iri kili. Jesus. Yeah. So Comrade Saruwaka nhasi hatisi kuda kunyanya kupedza nguva yakareba because it's about to happen. Zvinhu zvaya zvadaira zvakuda kuitika, like taona Mdarageza auya akarova, tingangoti semi final kana kuti final speech, but tingangoti semi final speech yake yezvinhu zvakutoitika izvo. So abva adedzera demonstration hombe yanga yakamirirwa nevana veZimbabwe. So nhasi ndoda kupa flow kwamuri because imimi zvepaground ndimi munenge muchimhanyira nyaya dzese kutodarika Comrade Geza, because Comrade Geza unobatika ka1 but imimi ndimunogara muri paground, ndimunoziva zvekutaura nawana veZimbabwe zviri kuda vana veZimbabwe nechinchi. Munotiwo kudii Comrade Saruwaka panyaya iyoyi yatava nepatava nezvataurwa naComrade Geza zvacho? Over to you up. Tinotenda Magadi muri yeZimbabwe. Tinodaira kuti ruzhinji rwateerera speech yataurwa naCommander Geza. Speech yataurwa naCommander Geza yanga ichibuditsa ma-issues ari kugara achitaurwa nemasi yeZimbabwe. Asi situation iripo inhau yekuti situation iri muZimbabwe yakafanana nenhumbu yaane 9 months. Asi nhumbu iyoyo ine 9 months, baba wachingoramba wachiti ndoda kuti mwana azvarwe date randakazvarwa. Seni ndakazvarwa 1 January, woona kuti 25 December. Woti aiwa mai chimbomirai kuzvara because ndoda kuti azvarwe date randakazvarwa musi wa 1 January. Asi nguva yenhumbu kana yakwana yatokwana. Ndo zvatinoda kuti tiwirirane nemhuri yeZimbabwe. Saka nyaya yekuti vanhu tiratidzire tibvise zvigananda nemutungamiriri wazvo haina kutanga nhasi. Yakataurwa even pa 31 March wana Comrade Njoka Mabhunu asati asungwa. Ichokwadi. Agenda mission yanga iri imwe. Tikaitaurawo isisu 31 July. Ichokwadi. Agenda yanga iri imwe. But nezvatakaona pamaprocesses ese aiitika ndosaka makaona takati ngatimbodzikai kuvanhu titsanangure kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi kuti basi izwisise. Ichokwadi. Ndo chirongwa chatanga tichifamba nacho. Kana mainzwa tichitaura program yekuti 10 out of 10 taifanirwa kuti titaure kuti all provinces dzeZimbabwe dziunderstand kuti revolution iyi iri kumboti chii uye zvinangwa zvayo ndezvipi. Ichokwadi. Saka izvezvi patasvika kubva kumusoro kusvika kuzasi tese tawirirana kuti nemhuri yeZimbabwe matambudziko atakatarisana nawo they are genuine and we cannot continue watching these problems dzichiitika without action. Because matambudziko aya akulead to loss of lives. Mutungamiriri wenyika achingoprotecta whatever which is happening. Takataura nyaya ye-looting ne-state capture iri kuitwa nezvigananda. President wenyika pane majournalist akazvipira akabvunza kuti president zviri kuitika kuna Chivhayo izvi madii mamboisa commission inoongorora kuti mari yaari kushandisa iyi ari kumboiwana nenzira dzipi. Takaona mutungamiriri wenyika achiprotecta Chivhayo achiti munhu ari kuita philanthropy job. At the end of the day, pari kutofa vanhu 20 paHarare hospital wakalutirwa mari yemishonga nenyaya yematenders anenge asina kudhilivhwa. Ichokwadi. Takataura isisu tikati mukaenda kuwarehouse yemishonga yenyika munosvika mishonga yakazara kuwarehouse ikoko. Asi ukaenda kuchipatara kumahospitals enyika unosvika kusina mishonga.
asi ukaenda kuma-private farmers, famba muHarare, zvezviChegutu, Kadoma, Mutare, Bulawayo, utarise status ine ma-private farmers kuti ane mishonga yese yamungada. Mishonga yenyika, they are being diverted into private owned businesses. Patiri kuti president wongororai zvinhu izvi zvigadziriswe because vanhu vedu varuramba vachifa. He is in the forefront protecting zvigananda izvozvo. Takataura issue yemaChina kuti macontracts ari kupiwa maChina ngavazive kuti kana iri investment ngaibude pachena, iwe investment zvopiwa kuvana veZimbabwe kuti mine yakati iri kuitwa basa rakati, agreement yakati, mabenefit, kwete kuita sekuti tiri kuita rad concession yekuti tinozoziva zvibvumirano nyika yatopera. So izvo zvichitarisa izvo akuitika kuti maChina acho they are now killing our people, and reasons dzacho kuti munourayirei vanhu panyika pakambani ine masystems ari all systems in place. Futi unoidii as a private muChina wauya munyika yeZimbabwe wotowana magatsi ekuuraya vana vedu veZimbabwe, abvunza salary yake, salary yacho yamboshota sei, which means there are no guidelines dzekuti minimum wage inofanira kupiwa mushandi ndei. Hapana kana macontract ari kusainwa. Dai mushandi uyu anga aine contract yaari kuziva kuti mari yandinofanira kutambira imari yakati, pangadai pasina kumboita bopoto nemuChina nemurungu wake. Ichokwadi. Then taakuita dambudziko rekuti we now have a mafia which is now protecting these Chinese criminals. Paakunzi panga pachida kuitwa robbery. Isi tiri kuziva kuti nyaya yakaitika, the dispute yanga iri nyaya yemasalaries. Yemasalaries, yeah. So the concerns dziri kugara dzichitaurwa nevanhu ndo takatanga tisati taakuluza malives. Izvezvi we are now losing lives. Those are the same concerns dzava dzichiitwa outline naCommander Geza towards action. Yeah. So it is we don't have two ways about it. We are listening to the voice of the people. Because tiri kufollowa kuti masi iri kuti chi, masi yakati tatambura. So my comrades, kana muri kuti tungamirira kumberuko, isisu we are ready for anything as long as it is going to save our future. Yeah. So to the people of Zimbabwe, in short, the message yabva kuna Comrade Geza tainzwa. Yes. We are going to sit on the message, analyze it, strategize upon it, because we are in charge ka. Yes. Dara kana atotaura apedza ground ndito taakurigadzira. Ichokwadi. Because it's not an individual responsibility. Ndapanza. Murikona. Aiwa ndanzwisisa. Ndapanza. Saka tichamboenda edu kwatinoenda tomborowa Castlelight tokula down. Yeah. Once and for all. Yeah. Comrade Sarwaga. Ndisati ndati mutaure last words yenyu. Apa pane zvandinoda kuti mutaure. Hanzi ziso pamuro izvo zvinonyatso kutaura nemi. Aimbotaura izvo statement roroka. Mobva mandipa last words enyu ndobva ndakuitai kuti muende zvenyu. Aiwa, iyo iprinciple yatinogara tichifamba nayo. Ziso pamuroi iprinciple yatakadzidza from the Romans. Yes. Munonzwa tichitaura kuti kana tiri kunamata, don't close both eyes, let's pray like Romans. Yeah. Kana tiri murevolution iyi. Yeah. One eye open, rimwe ziso roramba rakatarisa pamuroi kuti muwenga ari kuya nekupi. Yeah. Nawe kuti hatisi kurwa nevanhu vakafa, tiri kurwa nevanhu vapenyu. Zvikananda, they are reorganizing each and every minute and each and every day. Yeah. Asi chatinofanira kuimbisa ndechekuti there is no money, any amount of money which can defeat the power of the people. Ichokwadi. So the last words dzatinoda kupa kumasi eZimbabwe ndezvekuti the principle of power is unity. Yes. The principle of power is not money. Unity is power. So if the people of Zimbabwe decide that we are now united and follow one command, tanga tichiparidza pese apa taona kuti masi haisati yanzwisisa, tikaparidza one command kuti masi inzwisise, tikafollowa that unity, tikafollowa that one command, panomhanyiwa zviri legendary.
Thank you so much comrade Sarwaka. Handisi kudonya kupedzera nguva ayo ndokutendai nekuwana nguva because I know kuti muri munhu anogara ari busy, but kungowana nguva kuti gandimbopfurawo zvechokwadi nepaCoolian TV zvakakosha ende tinozvitenda. Mhuri yeZimbabwe yese iri kuona panapa tiri kufara chaizvo. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Thank you so much. Mazita. So that was comrade Sarwaka. Ndiana Sara wamuri kuda kuti ndiuye naye futi panapa. Ndiudzei macomrades ese amuda kuti auye panapa izve so ndivafonere in the comment section kana mufunga kuti handa namba dzake munobva mandipa namba dzacho ndototaura navo izvezvi vaudze kuti kuCoolian chakachaya baba. Coolian TV team BAT asi vanhu vachishamsika. Coolian TV haichadzika saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Coolian,